Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post for me makaviga uchitupa changu. Panomwe muchinda uyo akakutumidzirai nyaya yake ngasati jairira, mutiudze kuti ngasati jairira. Ndinokwanisa kutokuudzai munhu akamurombesa ngasauya pano achida kunzwirwa tsitsi nevanhu. Kana paine mhiko dzaanenge akakanganisa anofanira kuti ange achizadzikisa mhiko idzodzo. Ndinokwanisa kutomuudza ng'anga yakamurombesa muno muBotswana, nekuti kwaakanoromba ndiko kwandakaromba zvekare. Zvose zvaari kutaura ndakanzwa achiti akasundidzirwa mhepo navatete vake. Imi munoona sekunge zvinomeka sense izvozvo. Vangani venyu vari kusundidzirwa mhepo? Sei musingazonhonge zvikwambo? Zvimwe zvinhu munofanira kutanga mafunga mhani kana muchida kunzwirwa tsitsi nevanhu, because tinenge tichitoziva and tinenge tichitokuzivai. Handisi kuti ndinomuziva personally, but pane zvose izvo zvandakanzwa achitaura ndakatoziva kuti akarombeswa nanhingi. Hakuna mhepo yekuti ukasundidzirwa mhepo unobva uchizonziwa nhonga chikwambo. Hakuna zvinhu zvakadaro, it is impossible. Chikwambo unotoita chekunotora zvazvokunzi kunhonga chikwambo. Amen, maybe zviriko, but muchinda iye uyo wandakanzwa achiti iye akanhonga mari ikashanduka kuita chikwambo ari kutongonyepa. Kuno kundokurombesa kwavanoita, vanokurombesa nebhegi rinenge rakazara nemari. Saka bhegi iroro rinenge riine mari, inenge isina kuwanda, but mari yacho haiperi. Unenge uchingoishandisa chete mari iyoyo isingaperi. Ende kuromba kwaakaita ndiko kuromba kwandakaita. Saka anofanira kungobuda pachena kana ava kusazvida zvinhu, kana kuri kunzi anenge aine mhiko dzaanenge akakanganisa. Ndinoona sekunge munhu ukangotaura chokwadi unokwanisa kutongobatsirwa easy than kuti unge uchiswera uchinyepera vanhu kuti ndakazonhonga bhegi this and that. Kunyepa kane, hakuna zvinhu zvakadaro. Musabvuma kunyeperwa. Mukomana chine munhu anenge akazvirombera pache zvake, akaromba muchinda uyauya, and I can prove it to you, nekuti neniwo ndinaro bhegi. Ndakauya kuno kuBotswana the first time, I then got deported. Nekuda kwenhamo ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichidzokera kumusha, ndikabva ndachizotanga kugara muPlumtree ndichita zvimapiece job. Ndainge ndichita basa rekufudza mombe muPlumtree. Ndakazoti ndawana kamari after a long time, ndipo pandakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizodzoka kuno kuBotswana. Saka tiri munzira ndainge ndiri umwe mudhara ainge ari mundevele. Ndara yeye aitaurisa munhu uya wekuti haanyarari, ende akabva andiudza kuti ainge achida kuzoenda kuSouth Africa, but kuSouth Africa ainge achida kuzoenda ava nemari. Ainge achiti ainge achida kutenga karori then obva achizotanga kuita zvehumalaicha. Saka akazondiudza nerimwe zuva kuti ainge asarudza kuti ainge achiregedza kuenda kuJoni because ainge ava nemari. Ndakatoseka ndikati, iwe mudhara iwe, taraone kuti tiri kutambura sei. Mari yaunogoti wava nemari yakawanda iripi? Akabva anditi, mfana, kana ndikakurakidza mari yandiinayo unokwanisa kana kutofenda izvezvi. Akabva andiburitsira bhegi rainge riine mari, akati, uri kuona, tarirawo nebhegi iri rine mari yakawanda sei. Saka akazondiudza kuti ainge akarombesewa nevamwe sekuru vari munomu muGabs. Saka ndakabva ndati neniwo ndainge ndichida kuti ange achienda neni ndinge ndichinoromba. Saka zvakanditorera nguva kuti ndikwanise kuzoromba because vekwedu vainge vasingadi kuti ndinge ndichiromba, but vakaramba vachingondibatsira sekuru ivavo kusvika zvazoita. Saka ndakati
kupedza pane zvose izvo zvandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita, ndipo pandakabva ndachizotanga kugara kwangu, sezvo tose tainge tiine mari. Inini nemudhara iyeye takabva taona kuti tirambe takangogara panzvimbo imwe chete zvainge zvisingaiti, nekuti mhiko dzedu dzainge dziri dzekurara nevakadzi vakawanda panguva imwe chete. Saka umwe neumwe ainge ava kuita zvake. Ndakabva ndachizotanga kugara kwangu ndega kusvika pari nhasi. Zvandinongoita ndinongorara nevakadzi, ndo zvandinenge ndichiita. Ndikawana mukadzi anenge ari wekumusha ndinongorara naye, ndikawana mukadzi anenge ari wemuno muBotswana ndinongorara naye ndichimushandisa pamhiko dzangu dziri mhiko dzehurombwa. Saka pandakanzwa nyaya ndakatoseka zvangu ndikati uyo anotora machansi kwaakaromba ndinokuziva, because zvose zvaaitaura zvekuti he bhegi chii, ndakazonhonga bhegi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vanganiko vakanhonga mabhegi akazara nemari muno muBotswana nekunetsa kunoita kubata pula, woswera uchinhonga bhegi rakazara nemari? Akaromba, ngaangobuda pachena. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vakaromba. Kana muchiri kurangarira nyaya yamukoma vedu vaya vakauya vachiti vakanhonga bhegi remari, hanzi kunyepa, hanzi hakuna zvinhu zvakadaro, vari kutongonyepa, vakatongoromba. Hanzi ndo kurombeswa kunoita vanhu kunoku kuBotswana. Hanzi unopiwa mushonga wekuti unenge uine bhegi rinenge riine mari. Hanzi inenge isina kunyanya kuwanda zvayo mari yacho, but hanzi haiperi mari iyoyo, kunyange ukaishandisa haiperi. Asi mhiko, hanzi mhiko dzacho ndedzekuti unofanira kuti unge uchirara nekushandisa vanhukadzi vakawanda. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Nhai ndinganzi ndiri muroyi here, kana kuti ndinongoshandiswa hangu nevaroyi? Kana kuri kunzi ndiri muroyi ndinofanira kuti ndige ndichiita sei? Kana kuri kunzi ndinoshandiswa zvekare nevaroyi ndinofanira futi kuti ndinge ndichiita sei? Nyaya yangu yakamira sekudai mukomanashi. Ndiri mudzimai, ndine makore 28 years ekuberekwa. So far ndagara nevarume vatatu. Kuno kuJoni ndagara nevarume vaviri. Kumusha murume wandakatanga kutizira akafa within 1 year mushure mekunge tatanga kugara tose. Then mwana ndokubva achizofa. Saka murume paakafa ndakarota ndakamira mukiu, ndokubva ndachizoona gogo vangu vakanditi ko uri kuda kuita sei? Ndikati ndiri mukiu, hamusi kuona kuti tiri pamuchato? Vakatanga kuseka vakati hatisi pamuchato, tiri parufu rwemurume wako. Ndokubva vatondiratidza musoro wake wainge uri mupoto. Pandakada kutiza ndakabva ndamuka ndikabva ndaona kuti ndainge ndakabata vhudzi. Murume wangu ndainge ndabva mukumugera nechigero chandainge ndakabata ndikatochiviga. Mangwana acho makuseni akamuka achitonetsekanawo kuti sei ainge akagerwa bvudzi mumusoro make. Saka ndo mamwe masaini aho anoratidza kuti maybe ndiri muroyi. Handizivi kuti ndiri muroyi here kana kuti ndinoshandisiwa. Zvekare pamwana wangu ndakarota futi ndakamirira kupakurirwa chikafu, ndikapakurirwa gumbo rekamwana kacheche. Ndikaudzwa nagogo kuti ainge ari mwana wangu uyo watainge tauraya. Ndakazouya kuno kuJoni mushure mekunge ndaona kuti muZimbabwe macho hamuchararamiki, plus gogo vangu vainge vashaika. Ndauya kunoku ndakatanga kudanana neumwe murume uyo akandibvisirawo tsvakirai kuno, akandibatsira kutsvaka hama dzababa vangu ndokundibvisira tsvakirai kuno. Akazofa zvekare. Ndarota futi hope ndichimudya, but ndichita zvokumanikidzwa kumudya. Ndikazotanga kugara zvekare neumwe akafa futi zvekare. Wopedza ndinorota, ndinokwanisa kurota ndiri kumakuva, but ndinenge ndichita sekunge ndiri kutoshandisiwa kumakuva ikoko. Gogo vangu vakandiudza kuti takadzingwa kumusha kwatainge tichigara. Hanzi zvakaitika apo pandainge ndichiri ne2 years nekuda kwekuti vakabatwa vasina kupfeka vari kumakuva, ndokubva vadzingwa namambo wemudunhu imomo. Ndokubva tachizouya kunoku
kwakazoitwa land reform kuminda mirefu ndiko kwatiri kugara ikoko, but ndakavakawo kamba kangu uye zvekare ndinochengetawo vana dzinenge dziri nherera. And handizivi kuti zviri safe here zvandiri kuita zvekuti ndinochengeta nherera, but that was my mission kubvawo ndichiri mwana mudiki, kuti kana ndakura ndinenge ndichidawo kuti ndinge ndichizochengeta vana vanotambura. So I don't know zvimwe kuda vana ava vachazogumisidzirawo vatova varoyi nekuda kwekuti ndiri kuvachengeta. Ndibetsereiwo kana ndiri muroyi ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Wopedza ndinorota ndichishandisiwa kumakuva, zvinoreva kuti ndiri muroyi here kana kuti nditoriwo victim ndinotoshandiswa nevamwe varoyi. Kunamata ndinomboedza kunamata, but hapana kana chinombochinja. Maybe I am praying the wrong way, please help. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi zviri safe here zvandinoita izvi zvekuti ndinochengeta vana dzinenge dziri nherera apa inini ndichirota hope dzinotyisa kudaro ndichita sekunge ndinoshandisiwa nevaroyi. Hanzi is it safe to be around kids? Hanzi ndinotya kuti maybe ndinokwanisa kuzovajoinisawo zveuroyi ndisingazivi, but let us try to speak with him mucomment section. Ndekedzei bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. When I was 21, I once overheard this conversation. It was between vamwe overseer nevamwe pastor. Handingatauri hangu zita rechurch. Ndainge ndiine zvandainge ndichida kunotora kuoffice kwa pastor. At that time I had just finished my college diploma, saka ndakazotanga kushandira church. Pane zvandainge ndichida kuenda kunotora muoffice mavo pastor. Handina kunge ndakaziva kuti vainge varimo muoffice mavo, saka ndakati ndasvika padhuze nepadhom ndava kuda kunoka, ndo pandakatanga kunzwa kuti painge paine zvinhu zvainhuhwa kuita kunge vanhu vari kupwititidza mushonga. So I then started to listen and I had a conversation yekuti pachechi pedu painge paine musoro wemunhu uyo wainge wakachererwa mufoundation. Pandakanzwa nyaya iyoyo hana yangu yakarova zvisingaite mukoma, ndikadzokera kuoffice kwangu ndichimhanya. I was so scared. Ndakazoregedza kushandira church ndikatanga kushanda somewhere else, but the church is very big. Nanasi uno ndichiri kuenda kuchurch ikoko. I am married zvangu and tinotopindira kune rimwe sangano, but in the same church. But this is what I had when I was only 21. Handina umwe munhu wandakamboudza nyaya iyi, even my husband. I don't know why ndangosarudza kuti ndige ndichikuudzai kuti ndo secret yandakanzwawo yemuchurch, kuti pastor vainge vachitotaura nevamwe overseer vemuchurch about issue yemusoro uyo wainge uchinzi waipota uchifukunura wezvifukunura uri usiku wobva wabuda kunze kwefoundation. Saka vainge vachida kuzvigadzirisa, ndokusaka vainge vachipwititidza mishonga iyo yavainge vachipwititidza muoffice. I don't know kana vakazviziva kuti pane munhu akavanzwa, but I don't think so, because they continued treating me normally. Sapastor vakatorwadziwa pandakavaudza kuti I could not work for the church anymore. Ndainge ndava kuda kuti ndinge ndichipinda mu private sector. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi isecret yekuti kana ndikangobuda pachena and the whole church will get destroyed, because vari kuti ivo musoro ivo kana uri kunze hauna kubviswa urimo mufoundation yemuchurch. Pakaipa ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu
gogo vedu vainge vari head mistress pane chimwe chikoro. Ndichangochinja ndichati kuno ku Highfields. Saka ndine dzimwe tsamba dzagogo. My grandmother, she used to love to write a lot. Vainge vaine ma pen pals akawanda. So mukoma isusu atisi vemuZimbabwe, and the relatives, they don't even know kuti gogo vainge vaine this pen pal murume weku Kenya uyo wavai taura naye vakasangana mune rimwe magazine, but magazine iroro ndere ku South Africa. From tsamba idzo dzandakasangana nadzo mune rimwe bag, it was a trunk rainge riri ragogo. Saka tsamba idzi ndakatodziviga, but mudzimai wangu ava kuzviziva. Ndakamuratidzawo tsamba idzodzo. Saka these were secret letters that my grandmother had written to that magazine, but she was already married to our grandfather, and he is not our grandfather because we are not related to him by blood. Saka nyaya yacho inotanga gogo vachitumidzira tsamba to that magazine, ameno zvavaita zvema pen pals, kuti kana uchitsvaka murume wainyorera kuma magazine kana kuti kuma newspapers, then vobva vachizokutsvakira munhu. So then she wrote looking for a pen pal, and then she got a response from this other man that was from Kenya. Vakatanga kutaurirana nemurume iyeye, vakabva vachizosangana. Akazotouya muZimbabwe murume iyeye. Just after that, gogo vakazonyora tsamba kune murume iyeye, vakati vainge vava nepamuviri, vachimuudza kuti nhumbu yainge isiri yasekuru vataifungidzira kuti ndisekuru vedu. Vana baba vedu vakatosvika pakutofa vasingatozvizivi. Mazita awo akapiwa vana baba vana tete, mazita acho ose mukomanashe vakamapiwa nepen pal yavo iyoyo yeku Kenya, and atori nemeaning muchiswahili chavanotaura ikoko ku Kenya, but these were Christian names, and vaitotaura nezvazvo pose apo gogo vangu pavainge vaine pamuviri. She did this 6 times. Vakaita vana 6 nemurume iyeye weku Kenya. Vose vana vakaita nemurume weku Kenya. Even the time when that man passed away, vakazototumidzirwa tsamba nehama dze murume wavainge vachidanana naye, vachinzi vaifanira kuti vange vachiunza vana baba vedu, vaifanira kuti vange vachizoenda navo ku Kenya, so that vange vachizozivana nedzimwe hama dzavo. But from there on, gogo vangu havana kuzonyorera zvekare tsamba kuhama dzababa. And what surprises me and also surprised my wife was that gogo vakatanga zvekare kudanana neanother pen pal, but havana kuzosangana naye murume iyeye weku Germany ainge ari murungu. Zvimwe zvavaiudzana mutsamba zvakangooma mukoma, zvimwe zvinosekesa, zvimwe zvinonyadzisa. I never knew kuti my grandmother was like that. Handiziviwo kuti dambudziko rainge riri pana sekuru rainge riri dambudziko rainge rakaita sei, raikonzeresa kuti gogo vange vachitsvakana nevarume muma magazine. Nyaya dzacho mukoma itype dzekuchakafukidza, dzimwe dzacho dzinotonyadzisa kudziverenga. Saka tsamba idzi ndinadzo, ndakadzichengeta. And what really hurts me is that takabenefita quite a lot, because sekuru vedu vaiva nemari yakawanda. He was working in the government. Saka sezvo gogo vainge vakaita vana vakomana vakawanda, pakafa sekuru, hama dzasekuru hanzi dzakangoti hatingadyi pfuma yehama yedu, iye akaita vana vakomana. Saka pfuma yake inofanira kuti inge ichizova yevana vake. Saka we benefited. Upfumi hwatiinahwo hwakabva kuna sekuru vedu, in which we were not related to him by blood. Ndo nyaya yandiunza pano. Mudzimai wangu akati nyaya idzi dzawava kuda kutanga dzinokwanisa kuzokanganisa zvinhu zvakawanda. Aitoda kuti tinge tichidzipisa
tsamba idzodzo, but I just wanted to keep them for the sake of history. Mupfungwa ndainge ndichitozviudza kuti sezvo ma-addresses aripo ekuKenya, maybe ndikamboenda kuKenya kwacho, then I find out kuti what really happened, because murume wacho iyeye kana varivo sekuru vedu, he was a professor at this other university kuKenya. So I will tell you kana ndikazoenda kuKenya, but in the meantime ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Kana mukandipawo advice ndichange ndichizotevererawo ndiri mu comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi dzimwe nyaya dzacho hadzitotauriki, idzo nyaya dzavai pota vachitaura mutsamba idzo dzavaitumidzirana, hanzi neumwe murungu wekuGermany. Ya pakaipa chiko chaitika kuna gogo kuti she was not happy in her marriage. Hanzi kune rimwe magazine hanzi rainge riri remuSouth Africa vaita zvema-pen pals. Yo yapakaipa, vana vose avo vakazvarwa, hanzi chi i5, hanzi vana vakazvarwa vose ivavo vari 5, hapana kana umwe chete wavakaita nemurume wavo. Apa nyaya iripo ndeyekuti hanzi takabenefita paupfumi husiri hwedu. Hanzi ipapo ndo pari kundinetsa zvekare kuti sezvo takabenefita paupfumi husiri hwedu, hazvizotinetsi here mune ramangwana. Tell me what you think in the comment section. Kuti munhu wose anofanira kuti ange achiita ma-DNA, must it be a law kuti everyone must do a DNA? As long as uchinzi une mwana, then you do a DNA. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our DM brother mu comment section. Voenda here kuKenya? Indinoona sekunge dai maenda kuKenya muzotiudzawo nyaya kuti pamakaenda kuKenya chii chakazoitika. Did you meet the relatives and you must do futi ma-DNA kana kuri kunzi mukanosangana nadzo hama dzacho, sezvo muchiti pane ma-address imwe university yeko kuKenya ikoko, so that we can also know about this. But hanzi mukadzi wavo aitoda kutodzipisa tsamba achiti zvinokwanisa kuzokanganisa zvinhu zvakawanda. Tell me what you think in the comment section.